tanga ni mukumanozi frambo slow mo manokona tikoko natikoko aiwa ndisati ndatsikadzika anogona kuzvichaurira ega kuti ane muromo that's why achiimba vano musiva mukoma frambo Marumira wachakura chena kamwe kedzimwe dziripo kashoti shoti kungoti kana vazokanzwa vanoti takambokanzwa kuna kwa ndakafamba namaiko rwina kumiri kumakungwa ikoko ndichinotora ruzi ndakafamba namaiko rwina kumiri pane pame ngoro zvorwapo ndikapika ndikambopindira gozhwa aka hoyo kekuti kwa kumanya ndekekuti makandivenga rambai makandivenga ndime munoita kuti ndizadzwele makomborero una zera neni uzoti chimani mani chakawane makomo akakura kwazvo vura ikauya ndokukukura zvose po rigiti bvu ndakakanzwa ipapo chandibva ndafunga kuti asi ndakuipa ndobva ndakangana kuti ndini ndobva ndazofunga kuti handisini pandakatarisa pasi ndobva ndapakanzi Frango ndikaziva kuti yei chakanyama ichokwadi muri yezimbabwe titarombo ndakananga kusangana naye Frango vakawanda vanga vari mukati mekundinetsa kuti tiusitaure pamhepo ndizvibvunze but ndisati ndauya pamhepo ndabva ndasangana naye murandakomana munomuziva ari mukati mekutsudzura achipapadza kana kari pagumba apa zvichirimwe iri Frango aiwa aspe imborwa slomosheni tioni slomosheni pavhidhiyo ipapo vakatozviona aiwa Frango vanhu vanoda kuzoti ndiwe here aiwa ungatinyadzisika tinoti ungotsika woregedza kumborako rinoratidza izvo apa ona kuzvati kuti ndizvo here Frango aiwa chokwadi muri yezimbabwe anga ari mafaro kusangana nemukomana aiwa vakawanda ipapo ndopa munogona kupindura pabhozho nguva latest apa yanga iri live muri yezimbabwe vari pacanada vari pachipinge vari pagombe Harare kana kuuk zvinenge zviri pamo ari kuuya mukomana 27 august ndozvaavimbisa kuti achabudisa Frango